Vakadzi vaihama, ndinovimba kuti makava nesvondo rakanaka. Uno wava musi weSunday, musi wa 17 May 2026. Asi ndinokupai chirongwa chezuva ramakumi mana neShanu rekuverenga kweOmer. Ndinovimba kuti maita Sunday yakanaka uye muchava neSunday yakanaka kwose kwamuri. Mwari akuropafadzei. Ngatitangei namaropafadzo. Makaropafadzwa imi Mwari Baba, musiki wedenga nenyika namakungwa nezvose zviri mukati mazvo. Makatipawo mirayiro yenyu inotitsvenesa, uyezve makatirayira pamusoro pekuverengwa kweOmer. Rino izuva remakumi mana neShanu rokuverengwa kweOmer, zvichireva vhiki nhatu 6 namazuva matatu. Mwari ngaaropafadze shoko richaverengwa agotitungamirira muchidzidzo chanhasi. Amen. Tiri kuendera mberi pamusoro pechidzidzo cheTsiru Dzvuku, yamunoti red haifa here. Tsiru Dzvuku ndo chidzidzo chatiri kuendera mberi nacho. Zvakanaka sei kuti mange makateerera chidzidzo chatakaita musi wemugovera cheday 44 pamusoro peTsiru Dzvuku, nekuti chinhu chimwe chete chatiri kutaura pamusoro pacho. Ngatinoverengai kuna Numeri 19 verse 8 to 10. Inotaura ichiti, nomunhu anoripisa Tsiru Dzvuku iri anofanira kusuka nguo dzake nemvura nokushambidza muviri wake nemvura, agova usina kunaka kusvikira madeko. Zvino mumwe munhu wakanaka unofanira kuunganidza madota etsiru ndokuachengeta kunze kwemisasa panzvimbo yakanaka, kuti achengeterwe ungano yavana vaIsraeri, kuzoita nawo mvura yokunatsa nayo chipiriso chezvivi. Zvino iye wakaunganidza madota etsiru unofanira kusuka nguo dzake agova usina kunaka kusvikira madeko. Unofanira kuva mutemo usingapere kuvana vaIsraeri nokuvatorwa vagere pakati pavo. Amen. Tichida izvi tinotaura kuti Tsiru Dzvuku rinotaurawo pamusoro pemuchinjikwa waIshe wedu Jesu Kristu. Rinobudisa zvakanaka nezvakaipa. Zvakaipa zvatikaita zvakarorerwa pamuchinjikwa. Jesu akaenda pamuchinjikwa wakashata nokuda kwezvivi zvedu kana akanga akazvitakura. Ndosaka muchinzwa vanhu vachiti kana tikatarisa muchinjikwa tinoona zvivi zvedu zvakaroverwa ipapo. Torangarira kuti kwete kwatakuenda uku kwaamateru, tinotsvedza tikadonha tikawa. Naizvozvo toshandura maitiro edu tichirangarira zvivi zvatakaita zviya, kuti hatingarambe tichidzokorodza zvivi zvimwe chetezvo. Nokuda kwei? Nokuda kwaiye akatifirawo, akatakura zvivi pachinzvimbo chedu, zvikanzi akavadira mhamba dzvene rinotakura zvivi zvavanhu. Asiwo zvonopidiguka nezuva retatu uri musi wesvondo, zvikanzi wakamuka kubva muguva. Wakamuka waita se chava chinhu chitsva, chinhu chisina rushambwa. Amen. Sokusuka kunoita nguo muprista unenge waripisa naiye anenge aunganidza madota, zvikanzi achave netsvina kusvikira madeko. Anofanirwa kusuka nguo dzake agosuka muviri wake agova wakanaka. Sei zvichinzi kusvikira madeko? Nokuti zuva ravaIsraeri rinotangira madeko. Zvandiri kutaura kuti day 45 iri, day 45 rakanga riri musi wechishanu madeko kusvikira Saturday. Day 46 rakanga riri musi weSaturday kusvikira Sunday. Naizvozvo mukunzwa chirongwa ichi chaita semunya, nekuti zvinhu zvinenge zvakarekodwa kare. Kushambidzwa Ishe wedu Jesu Kristu akava asina kunaka ukazova akanaka. Ndo pari kutaurwa nyaya yekushambidzwa, nekuti isusuwo pakuroverwa kwakaitwa pamuchinjikwa takave vasina kunaka tikazova vakanaka. Zvikanzi takafa naye pamwe chete pamuchinjikwa muzvivi zvedu, asi takamuka naye pazuva rokumuka tanatswa tava vatsvene. Muri kunzwa? Ndosaka mvura dzekuchenura dzichibva paTsiru Dzvuku, mvura dzekuchenera dzaisaswa kana paaritari dzaisaswa kana pavanhu, kana dzaishandiswa kushamba, kunzi manatswa
kana kuti zviya paunenge wamboita kana chirwere chakaita semaperembudzi waizosaswa mvura idzi zvakare, kana kuti wamborwara nechimwe chirwere chakaipa wainogeza nemvura idzi zvakare. Muri kuona, dzakanga dziri symbolic yekuti wanaswa wava mutsvene. So kufa kwaisha kuti Jesu Kristu pamuchinjikwa, wakafa ari muzvivi, akashata, akamuka, akava wakanaka. Ngatiendere pamberi nekuverenga chidzidzo chinotevera. Zvichida mayoda kuti ndimbokutaurirai zvishoma pamusoro pechidzidzo chatakaita. Takataura isusu pamusoro pekuti nzombe huru inobva mukurerwa. Takataura kuti ko Tsiru Dzvuku rakaita sei? Takati rakanga rakaita senzombe. Inzombe pachayo, nekuti harisati rambobereka, harisati ramboshandiswa, harisati ramboziva murume. Takati ndo zvakaitawo mukadzi wose unozvarwa muimba yavashona. Takati mukadzi wese murume kusvikira aroorwa. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi nyangwe akaroorwa akazodzoka kubva kumurume, anouya achigara muimba yababa vake. Asi nokuda kwekuti marudzi anofamba, zvikanzi anopuhwawo kamunda kake kekugara. Satete vakadzoka ane kamunda kake nekamba kake kaakavakirwa, akazoenzana zvake nemunda yehanzvadzi dzake. Asi panenge pari pekungoti angosavhaivhawo. Kazhinji haatarisirwe kudzoka ane vana, nokuti vana vanenge vakasara kumurume. Naizvozvo anodzoka ari ega, okwanisa kuzvichengeta ega, achizviriritira oga, uyezve achibatsirwa nehama dzake. Akazororwa futi, anobva ipapo. Hazvirevo kuti kamunda aka kake kanokwanisa kuzogoverwa kuvanhu vemhuri iyoyo, vanakomana vemhuri iyoyo. Kana zvichida, kana akafa, kana pakaitwawo mumwe anenge asina kurorwa, anenge adzoka, anokwanisa kushandisa kamunda ikako. Nekuti tete ihanzvadzi yani yababa, asi tete inokwanisa kunge ina vazukuru vasikana. Muri kunzwa? Kana vazukuru vasikana ivavo kuti vadzokawo, ndokunge vadzoka, vanokwanisa kupuhwa kamunda ikako. Asi dzimwe nguva tinoona kuti tete vakafa kanobva kangoparadzwa kamba kayo, munda wotorwa nemumwe wevana vababa ivavo. Ndizvo zvazvakaita izvo. Isu tine responsibility dzekuchengeta vanenge vakadzoka, ana tete vanenge vadzoka varume. Takataura kuti varume mukati memba yavakazvarwa. Akaenda uko akadzoka ave murume, akutonzi baba. Kana wakaroorwa muimba iyoyo, tete vako, hanzvadzi yomurume wako yave murume. Kana ari tete, hanzvadzi yababa vemurume akakuroora, ave baba. Ndo zvakaitawo, takati ndo zvakaitawo nasekuru, hanzvadzi yamai ndiamai. Ndo zvatinoziva muchishona chedu ichi. Ikoko, takati ikoko kuflip-flopa ikoko ndo kunotaura murau, kugadzirwa kwemurau. Ndakazokupai muenzaniso wokugadzirwa kwemurau. Amen. Nhasi uno tiri kutaura kuti zvino zvatakaitwa vateveri vaJesu, tikatevedzera kugadzirwa kwemurau kwatakataura nako pazuva re40 tave chii zvino? Tatarisana nechinhu ichocho. Handei kuna Ishe wedu Jesu Kristu tinzwa kuti anoti chii pamusoro penyaya iyi. Makaenda pana Mark 13 verse 32 to 37, muchanzwa zvichinzi, hakuna munhu anoziva nezvezuva iro kana nguva iyo, kunyange vatumwa kudenga kana mwanakomana, asi baba voga. Amen. Zvikanzi rindai, svinurai, hamuzivi kuti nguva iyo inosvika rini. Amen. Zvakaita somunhu anoenda kure, anosiya imba yake akaichengetesa varanda vake, mumwe nomumwe pabasa rake, uye agoudza ari pamukova kuti agare akarinda. Amen. Naizvozvo rindai, nokuti hamuzivi musi unouya muridzi weimba, zvimwe madekwana kana usiku, kana pakurira kwejongwe, kana mambakwedza, kana akakurumidza kuuya, musamurega achikuwanai muvete. Zvandinotaura kwamuri ndinozvitaura kuvanhu vose ndichiti rindai. Amen. Kurindai uku ndakakuudzai kuti maitirwo anoitwa mutemo wenyika, zvakaitwa naMozisi kare, ndo maitirwo anoitwa mutemo wemukereke. Mitemo yose yemukereke inotemwa zvichienderana nemitemo imwe iripo yaMwari. Mitemo yese yekereke, hazvinei kuti mukereke yakaita sei, kana muchitongonzi kereke chete yaIshe wedu Jesu Kristu, inofanirwa kunge yakarerekera mitemo yamunoisa imi yekugarisana kwenyu pakati penyu, zvichida mastanding orders,
zvichidai katekism, zvichida mimwe mirau yepakereke ipapo, zvikanzi inofanirwa kuenderana neumwari noumambo hwokudenga nemimwe mitemo iripo kare yakaitwa naMwari. Takapawo muenzaniso kuti Ishe wedu Jesu Kristu akashandisa sei tsiru dzvuku pakutaurira vaIsraeri kuti vakanga vakarasika panyaya yewanano, vakanga vakarasika panyaya yedivorce. Takazvitaura muchirongwa chataisa pamusoro apa cheday 44. Zvakanaka sei kuti muende munochiteerera, asi ngatitseketudzei zvatanzwa nhasi, nokuti izvi zvitsva zviri pana Mako 13. Zvikanzi hakuna munhu anoziva nezvezuva iro kana nguva iyo, kunyange vatumwa kudenga kana mwanakomana, asi Baba voga. Amen. Apa zviri kutaurirwa chiiko? Zvikanzi kuti tigare takarinda, ndo verse 33. Zvikanzi rindai, svinurai. Naizvozvo hazvinei kuti maita mutemo wenyika, maita mutemo wemukereke, munofanira kugara makasvinura muchiona kuti mitemo iyoyo iri kutevedzerwa here. Sei muchiita izvozvo? Kuti musazova chimwe chinhu chinenge chisiri nyika kana kuti chinenge chisiri kereke. Ndosaka mitemo yakaiswa. Kana zvichinzi nyika vanhu, kana zvichinzi kereke vanhu, mitemo iyoyo ndio inokubatanidzai. Makaregedza makoronyera achikanganisa mitemo yemukereke kana yemunyika, mangwana zvinokunetsai. Ndo zvatinodzidziswa nezitsiru dzvuku izvi, takapindana nazvo muchirongwa chakapera. Zvikanzi hamuzivi kuti nguva iyo inosvika rini. Inosvika rini nguva yacho? Inguva yei yatiri kutaura pamusoro pacho, yatiri kunzi tigare takarinda, takasvinura. Zvikanzi zvakaita somunhu anoenda kure, anosiya imba yake akaichengetesa varanda vake. Zvinoisi tiri varanda vani? Makanzwa vaIsraeri vachiti hatina kumbobvira taita varanda vavanhu, vachitaura naJesu. Asi changa chiri chokwadi here? Havana kuita varanda here vavaIgipita vachibudiswa? Zvichida here kuti seIsraeri hamuna kumbobvira vaita varanda vavamwe, asi handi chokwadi, nekuti Israeri yaigara yakatapwa nemarudzi akanga akaipoteredza, nekuti paigara pane hondo. Uyezve vana vaAbhurahama vakanogara muIgipita makore 400. Mamwe amakore iwawo vakanga vari pautapwa vachishandiswa savaranda. Muri kuzvinzwa? Zvino isi zvatiri varanda takatapwa nani? naIshe wedu Jesu Kristu, musungano yatakaita naMwari kubudikidza nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Ndisu tiri kurehwa, aenda ndiani? ndiIshe wedu Jesu Kristu. Ndiye ari kunzi zvakaita somunhu anoenda kure. Muri kupanzwa kapa? Achengeteswa ndiani? Achengeteswa imba ndiani? Ndisu kaisu tachengeteswa, nyika nekereke yaIshe wedu Jesu Kristu. Zvatinobatanidzwa nei? Nemitemo yaMwari. Muri kupanzwa kapa? Saka ndichiti zvinhu zvose zvamunoita mukereke, wedha makuita michato, muzive kuti muri kubatanidzwa muri pasi pemitemo yaMwari. Uyezve mimwe mitemo iyo yakatyorwa, pane magrounds for divorce, nyange zvazvo mukereke musingabvumidzwe divorce. Mapesana nemurau waMwari. Muri kuzvinzwa? VaIsraeri ndo vanochengetedza murau waMwari. Naizvozvo mutemo wedivorce wokunzi kana aita upombwe wakapuhwa vanhu vaMwari. Makupanzwa kapo? Kana muda kunzwa tsanangudzo yedivorce, moenda pachirongwa 44. Zvikanzi anosiya imba yake akaichengetesa varanda vake, mumwe nomumwe pabasa rake, uye agoudza ari pamukova kuti agare akarinda. Amen. Saka isu taitwa semagatekeepers guys. Taitwa sei? Sevanhu vanenge vari patawa payo, vanenge vakatarira. Vanonzi mai ndo varindi. Andichaziva kuti zvangu nechirungu vanonzi chi, ndinogara nechikanganwa. Saka tinogara takarindira, asi takarinda takatarisa mirayiro yaMwari kuti iri kuita sei, iri kutyorwa here? Vanhu vari kuchengetedza mirayiro yaMwari here? Vanhu vari kufamba nemirayiro yaMwari here? Zvino takawana dzidziso kuburikidza naKristu. Ticharinda takatarisa mashoko aIshe wedu Jesu Kristu. Muri kunzwa ka? Mashoko aIshe wedu Jesu Kristu haana kumbobvira araudzira murau. Muri kuzvinzwa? Asi akasimbisa murau. Tinofanira kugara takatarira zvatakasirwa, nekuti takaita sevanhu vakachengeteswa. Takachengeteswa shoko raIshe wedu Jesu Kristu, takachengeteswa mirayiro yaMwari, uyezve takachengeteswa hama dzedu vamwe vanotenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Amen. Tinofanira kugara takarinda. Zvimwe chetezvo nekunyika, kana maita constitution, munofanira kugara makarinda constitution iyo, kuti pasaita makororo anongoisandura nenzira dzavanoda.
angakanganise nyika. Muri kuzvinzwa? Munosara muchiti mune nyika imi musisina nyika. Inokwanisa kunge yava kingdom yemakororo kana bako ramakororo. Muri kunzwa? Shehure Jesu Kristu akataura pamusoro pebako ramakororo. Zvikanzi sei muchitengesera munomu imi? Sei muchiita zvose zvamunoita munomu? Sei muchiita imba yababa vangu bako ramakororo? Amen. Kereke inokwanisa kudaro, nenyika inokwanisa kudaro. Imi chinyatsozvitarisai kuti nyika yedu yakaita sei? Ibako ramakororo here? Uye zvemakororo ari kuedza kuita sei? Ari pamurau here? Toadzora sei kuti tive pamurau? Nekuti murau unofanirwa kubata munhu wose, haubata munhu mumwe chete chete. Musazofunga kuti ndiri versus anyone. Uziva vamwe wenyu hamutane kuhakira mafeelings enyu. Munenge matopinda pafilling station kare kare. Tarirai chokwadi chandinotaura. Tarirai zvokwadi yaMwari iri mukati meshoko randinotaura. Kana mune pekutsoropodza, motsoropodza. Hamurambidzwe kutsoropodza. Tonzwa imi zvokwadi yenyu yamunenge muchitaura kuti yakamira papi. Naizvozvo rindai, nokuti hamuzivi musi unouya muridzi weimba, zvimwe madekwana kana usiku kana pakurira kwejongwe kana mambakwedza. Amen. Zvamanzwa shoko iri pavhesi 35, munofunge chii? Muridzi weimba anokwanisa kusvika anytime, hanti? Saka zvikunzi tigare takagadzirira kusvika kwake, hanti? Asatowana tichinyozera kana kuti tisingaite zvaakatitaurira kuti tiite. Asi chii chimwe chamunofunga pamusoro peshoko iri? Tinorinda kuti makororo dzimwe nguva angauya madekwana, dzimwe nguva usiku, kana kupakurira kwejongwe kana mambakwedza. Vanhu vakaipa vangatikanganise. Tinogara takarindira. Tinorindira shoko raMwari. Murunzwa? Ndiko kurinda chaiko. Izvi zvekuti mutadze kurara izvi usiku makangomuka. Neimwe fasting, pane imwe fasting inenge isina musoro zvakanyanya, asi Mwari ndinoimba kuti anotibatsira. Kana achiona kutsungirira kwedu mukusaziva kwedu, Mwari anotibatsira. Naizvozvo ndinoti musaregere kuita fasting. Inzira yekurakidza kuti atizive kuti tingaita sei pachinhu ichi. Naizvozvo Mwari tiri kutsanya, tichideurura mwoyo yedu kwamuri, tichiedza kuva patsvene panguva yekutsanya. Musaregere kuzvinyima zvokudya. Mukazoti ndataura kuti musazvinyime zvokudya. Munokwanisa kutsanya nenzira dzakasiyana siyana. Kunyanya kutsanya zvakaipa ndokunodiwa naMwari. Ndiko kutsanya kwaakataura. Kuri pamusoro kunorema, asi yatimbotirayai kutsanya kwekusadya chikafu uku kwakangonaka. Verse 36. Kana akakurumidza kuuya, musamurega achikuwanai muvete. Amen. Kana muvete zvinoreva chiti makanganwa murayiro, makanganwa zvaakakudzidzisai, makanganwa zvaakataura, ndokuve makavata ikoko. Takarindira izvi, takarindira murayiro, takarindira dzidziso yake. Hatingarashike, hatingazobatana nezvinhu zvakaipa, nokuti tinorindira zvitsvene zvaMwari. Tinenge tichizadzwa pakurindira nokusimbiswa pakurindira shoko raMwari. Tichange tosema zvakaipa, anotiwana pakudzoka kwake takanaka. Zvikanzi zvandinotaura kwamuri, ndinozvitaura kuvanhu vose ndichiti rindai. Hama dzangu, rindai. Ndinodaro kukereke yaMwari, kukereke yaishehure Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Ndinoti rindai kunyika, nekuti zvakaipa hazvingouya kuvanhu vaMwari kuburikidza nekereke chete, zvinouya kuburikidzawo nenyika. Kundengendeka kwenyika kunokonzera matambudziko kuna vasina kururama navakarurama vose. Nzara inouya kuna vasina kururama navakarurama vose. Hondo inouya kuna vasina kururama navakarurama vose. Rindai muchengetedze nyika yamakapuwa naMwari. Kana machengetedza nyika yamakapuwa Mwari, muri kuzvichengetedzawo imi sevanhu vari mukereke. Uye zvamakazvirinda muchichengetedza kereke, muchachengetedzawo nenyika yamakaita sei? Yamakapuwa naMwari. Hamwadiwa, ndinoti muve nevhiki rakanaka. Mwari akuropafadzei. Mwari akutungamirirei, akuchengetei, ave nemi, akupei rugare, akunzwirei nyasha, avhenekere chiso chake pamuri, akutarirei nerudo. Ndichitini, rinoranga riri zuva ra45, Pentecostal inosvika. Chisarai.